yava padyo nekuita zvibereko. We need to reap mazambiringa akawanda. Kana pachinge pashaikwa tukava tudiki utu. Hallelujah. God is good all the time. Pane tukava turikurewa, turikutenderera pazuva nasi, mukati imveni memakristu anasi, tokuti kana ukafunga nezvatikoso, tunogona kudhistepa minda yedu yemizambiringa ikatadza kumera, ikatadza kuita zvakanaka. Hallelujah. Ukaenda kuna John chapter number 1, John chapter number 15 verse number 1, kuenda maybe kusvika pa 17 ipapo. Panotipo ndiri muzambiringa wezokwadi. Ndiri muzambiringa wezokwadi. Imimi muri matavi pachezvenyu. Kana davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko, ndicharibvisa ndigoriomesa rigopiswa. The reason why nekuti davi iri rashaikwa zvibereko zvemazambiringa ndo zviri kutaura Ishe Jesu Kristu pa this scripture yekuna John chapter 1. Hallelujah, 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 hallelujah. Mwari ndimwari vanokuvhurira zvakasiyana-siyana. Ukaiverenga zvakanaka-naka, unoilinka nevhesi yandiri kunoverenga pazuva ranhasi, uchaona kuti tumakava tudiki twandichataura nezvato turimo muno ndoturi kunzi tibatireiwo makava madiki ayo angadai kuparadza minda yemizambiringa. Hallelujah. Unoziva here kuti pane mukristu ari muno akagara anouya every Sunday, but paanouya every Sunday anenge akagukuchira tumakava twake tudiki. Kana taakutaura nezvenyaya zvetumakava tudiki, is something tuchiri very, very little. Ndokusaka vati little fox, something which is very small. But ukachiregedza chichienderera, chinonodisturba something of great value. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndati kana ukaturegerera tukava tudiki utotwo, ndotuchanodisturba something chine great value mulife yako. Ndokusaka zvadzizo tibatireiwo tumakava tudiki, nokuti minda yemizambiringa yava ready kuti ichiproduce mafruits. Unoziva here kuti tine mukristu akagara muno akanditeerera, anofamba akagukuchira tumakava tudiki. Pane munhu ave nesystem dzake dzaanogara ainadzo, idzodzo haadi kudziregedza, dzokuti kana akadziregedza anotonzwa sokuti haasirisiri munhu. Pane vanhu vave nesystem yekureya kana even chivi, zvonzi ichi chivi ichi haichi chinoendesa mugehena, but ichi hachiendesi mugehena. Pane tuchivi tumwe tudiki-diki twakuti kana iwo ukatutarisa hapana kana zvinomboitika pauri, but poita zvimwe zvivi zvaunoti aiwa izvi hazviite, but uchichengeta tudiki-diki ichoto, ndoto ndiri kuti tukava tudiki-diki ichoto ndotwava redi kunoparadza minda yemizambiringa yakuda kubereka zvibereko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Titezere unondinzwisisa. Pane tuzvitadzo twaunoita iwe. Kana ukapinda muno gore rese tinawe wakatakura godo rako, haumbofa wakasungwa nemapurisa kuti waita chivi enda kujeri. The reason why is a little fox iri kuzodisturba even life yako iwe to the end, but charegererwa nekuti chiri kunzi chidiki, chiri kuweiwa, but chiri kudestroya life yako. Those are the little fox I am talking about. Hakuna munhu akambosungirwa kuti aita bitterness, but ukaponda pano tinokuona wava mucheri. Hallelujah, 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 hallelujah. Pane tukava tudiki twapedza
MINDA. Pane tuchivi tauri kuchengeta tokuti mulife yako goda ubvise, mulife yako kuroya ubvise, mulife yako kuba ubvise. Zvinokonzera kuti iwewe yo destiny yako isava right pane ramangwana. Ndozviri kunzi tibatireiwo tukava tudiki turi kudai kudisturba kana even minda yemizambiringa yacho. Haleluya, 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 haleluya. Pane vanhu vari kutadzirana vari muno kana even vari mai nababa chaivo chaivo. Pane tukava tudiki tunongomuka so. Tumakava tunatokuti kana baba vachinge vaona kana mudzimai akanaka uya vanotadza nemakumbo ero kunge jira iri mwoyo wavo unobva wajunguluka. Tinavo even vana baba vakadaro vanotori nemhuri nevazukuru tumakava tudiki tunopedzisira tonodestroya kana even marriage yako. Uri kuona here kuti kana uchizviita zvinoita sezvisina basa, hausungwi, hauitwe sei, but to the end turi kunodestroya your marriage yokuti uchaseparata kana even nemudzimai nevana mugocreata enmity pakati penyu. Tibatireiwo tukava tudiki twadai kunetsa utu. Kana baba nana mai hanzi kuita girlfriend kana boyfriend it's something zvakalegalizwa. Hazvichashamisiri kuva neboyfriend, hazvichashamisiri kuva negirlfriend. Apa iwe uchitove a married person tumakava tudiki. Amadzadiwa tumakava tudiki tunouya nenzira dzakasiyana siyana. Rega ndimbopindwa mudzimba dzenyu. Unaona chinhu chinonzi foni ichi. Haleluya. Chinhu chinonzi foni ichi chinhu chakakosha, chakatakura secret yemunhu wese, but hapana chinomboshamisira pakunzi foni. Haleluya. Ndinzwisise tukava tudiki. Ndikaenda mushopu nhasi ndikati ndipewa foni yenyu vanondipa, ndobva ndatanga kuibaya zvandinoda, ndoona kuti ine mafunctions andinoda here, kana isina ndobva ndavadzosera vanoidzorera. The very same person andipa foni kuti ndibaye isina kana chainacho. The very same person ndikamuudza foni yako isa password ndotanga kusecha anondudza kuti zvawakuita hazvichaiti. Chasiyana chii yaandipa ifoni yake ifoni, but kuti izodzi foni manje pane chinhu chakavigwa mukati mayo chisingadi kuzikanwa nababa kuti baba vazvizive kana kuti mai vazvizive, chinonzi secret. Pave netumakava tudiki twaparadza mamarriages evanhu tunonzi secret. Ndikaenda kuna Msindo ndikati ndipa foni yako ndibaye, akaisa password kudai so yandisingatombozivi inini kana kutondinyima chinhu zvoni because mune secret yangu. Chauri kunyimigwa foni haisiri nyaya yekuti anoda foni yake, anoda the secret iri mukati mefoni imomo. Vana baba nana mai mafoni chao habatidzwani because of tumakava tudiki twatiri kutaura nezvato. Angava kana musikana nemukomana, hapana pavakamboti ndororana nefoni yako, indorana nefoni yako, nokuti anoziva kuti pane tukava tudiki tunogona kupedzisira tabreakesa relationship yavo. Information yakaiswa mukati imomo ndoiri kudetermina kuti munhu arambe ive nefoni yake. Secret yawakuzodai ndeipi iwe muri baba namai?
hembe kusara muri mabunyu morara. Sorry, now couples meeting. Morara, but when it comes kuti yava phone, wabva wadzaiwa mune secret yangu. Secret inodarika ubunyu hwenyu ndeipi? Tumakava tudiki. Munovipa zvakawanda umu zvokuti haumbobva wakazviziva. Pane vanhu vave kuti kutamba nemafoni ekuti unoisirwa apa agokupa password, but kuseri kwakoni kune zviriko zvimakava zvidiki. You are not cheap. Pane tumakava tudiki tichakutadzisa kupinda denga. Pane tumakava tudiki twazino tibatireiwo makava nekuti MINDA YEMIZAMBIRINGA they are ready kuti ite zvibereko. Haiwa Jesu Kristu wati ndini muzambiringa wacho. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko ndicharibvisa ndigoriomesa rigopiswa. Tumakava tudiki tuchasvika kunodhistepa kuti pasawanikwa zvibereko zvomweya zvinobuda zvinouraya zvibereko zvomweya. That's the reason tumakava uchu turipo. Azaiwa ifoni yabalesi handibati ifoni yawe handibati ndezvayo ndaigare papa handibati iwo vakabe iphone yamailoisi handibati nyangwe zvodizva ngaigare zvayo yakadaro nyangwe ikaringa handidaviri haisi yangu. Unoziva madzimai ane system yakaipa yokuti anochengeta chinhu chinosvika even pakunobreka marriage yake akatarisa so arega kubata phone obva aisakatsupa hanzi ukatsvaka makudo mugomo unomawana. Amai hapana chachinja mukarega kunotsvaka gudo mugomo hazvirevi kuti hariuye kuzodya munda menyu rinouya kuzodya chete. Handitausi kuda kuona gudo here. Chausingadi kuona igudo dai zvaiziwa ukaona gudo harichauyi kuzodya munda mako. Rauri kuti ndikatsvanga gudo mugomo ndichariwana. But ndiri kuti amai wega marichanga kana hamuda kurichanga gudo harimire kuya kuzodya mumunda menyu. Ndino tumakava tudiki twandiri kutaura nezvako pano kuti aiwa mukanya foni ndenyu batai vhurai kusvika pamunoda. Kana ine password ngaritobviswa kana risingazodzoseki zvachose. Sei zvainzi kana mukarega kuvhura foni yacho hapana chinozoitika. Maregedza kuvhura foni but mozonzwa yanhumbu motanga kubata musoro hanzi Mwari mandisire. But ndimwe vakaregedza kunotsvaka magudo mugomo. Amaikwira igomo gudo ngaritambwe. Kana rawanikwa gudo ngaridzingirirwe chete. Kana makwira gomo mukabata magudo kana mune chekurovesa jaya hazvina basa kuti rabata kumeso. But ndiri kuti jaya zvakadaro. Indaba muchida kuzvikunatsiridza zvinhu zvakaipa so nezvinhu zvaunoziva kuti you are killing your life. Handitsvaki makudo mugomo ine afone undeo. Foni iri kutoringa apa benhiya ndebasa yekutonzi manzi uyaiwa kunoku kwaita basa. Iwo uri kuregera foni yamaberipo nokuti mune veprevious amakamboitira. Tumakava tudiki tunodai kuparadza MINDA. Ndiri kuti ngatubve mumamarriages enyu. Tukava tudiki tunodai kuparadza MINDA YEMIZAMBIRINGA. Ngatubve mukati memamarriages evanhu. Ngatubude mumarelationships evanhu. Ndokusaka ndakubvunza kuti uri kutibata here tumakava tiri kutaura. You are not cheap. Zvauri izvozvo. Pane kana even vanasikana chaivo vakuonesa kuti chipfambi ngezvimwe zvinhu zvinotori authorized. Haachanyari kana kuita chipfambi pakazara vanhu. Anoonesa kuti hazvina basa nokuti ndiye ari kuzviita. But at the end gehena tumakava tudiki
Watipfekera kuti shamira kusema mazamu acho ari pazhe utasoruda kumwisa chechi yose. Tunaparadza marelationships evanhu. Tumakava tudiki tunoparadza even relationship yako na Mwari. Sadaroso itya Mwari, itya Jehovha, vhunduka Mwari, utarizoone mwana wevanhu kana even chimiro chaanenge ari unoziva kuti chaakashaya chii, but pakapindwa netumakava tudiki. Tova kuitwa motikari yekudriving school. Kudriving school kana ukaenda hauna motikari yaunosvika uchigara kuchinja magiya vachikudzidzisa usina kubhadhara mari. You first book wozoenda ikoko, kana waenda vonokudzidzisa. Kana nguva yako yakwana wotowabuda wodzibuda chienda hako. Motikari yekudriving school varipo vanasisi pfambi dzinotozika anotokuudza kuti inini kana wada kurava ini kusvika mangwana imari yakati, zvezuva imari yakati, mahours imari yakati. Tumakava tudiki tapedza minda. Kudriving school haumbofa wakawana BM X5 iriko, haumbofa wakawana Benz iriko, haumbofa wakawana latest car iriko. Unowana kune zvima 323 zvimatazi zvimamazda watatson netumagorofu tusina kana nebasa rese. Ndotori kuenda uchinobhadharira mari itoto kuti ubve wadzidziswa kudrive. Usanyepera Mwari iwewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Imonavira hameni ive ndona pinda nemunda mako ndo inodzisondo iyoyo waita zvakanaka ukauya kuti ndikuudze kuti paita tukava tudiki tunoparadza minda yemizambiringa. Mangwana ito tumasikorokoroti ndo tunenge turiko tuma 323. Havana kana value mulife yavo vanhu ivavo. Mwanasikana anosara kuzoita mwana mazamu atorembera kudai. Hallelujah, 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 hallelujah. I'm sorry. This is the real gospel which we want, not the gospel you receive your car and you receive. That's not it. Ndiri kuti zamu rako semusikana ngarirambe rakamira kusvika waenda kuhoneymoon. Pashaipo tumakava tudiki tuchaparadza minda yemizambiringa. Mwana wabhuti wangu so pane zvimwe zvinhu zvaakuitwa nevanhu vachiregedza vana kana vachizviita but tisingazive kuti zvinorevei. Ukaona munhu achipfeka bra iyai zvinoreva izvo kuti mazamu ake haasisiri paposition yake. Haleluya. Ari kuda kuti adzokere pachii? Am I wrong, madzimai? Am I wrong? Handisi wrong. Ari kuda kuti arambe akadini? Zvinototishamisa kana tikaona eni kana kuti Lois or whoever ari kungotanga kubuda kana hezi akapfeka bra unoidii? Anoziva havo tichingopfuura tichitarisa toka. Saka mwana ari kureva kuti akatosangana nevarume pari baba. Tumakava tudiki tapedza minda yemizambiringa. Twakuendesa kuti even vana vachinje system nepfungwa dzavo. Tibatirei tumakava tudiki twapedza minda yemizambiringa. Tibatirei tumakava tudiki twapedza minda yemizambiringa. Chaona
ichocho ndochidiki achingambondiendisi kugehena. Unoenda kugehena takatarisa. Hazvingabasa kuti maisa mvura mugava mukaenda mukanogeza mutoileti musingaonekwi mobva maita masturbation imomo. Kugehena tumakava tudiki twadai kupedza minda yemizambiringa. Kungosema chiviso. Izochingova munhu anodada neumbiri wake so kuti my body is the temple of the Lord. Hakuna zvemumwe munhu achauya kuzodefaila my body unless munhu iyeye aroora kana asina kubvisa chabvisa kumba kwedu. No. Toita gore negore ratinotarisa chete kuti ndivanani mayuthi vauya pakangopinda kamusikana kanoonekera 2 weeks 3 weeks auchakaoni kaenda katonyengwa kabuda katorarwa nako. Tumakava tudiki twapedza minda yemizambiringa. Munoenda kugehena vafana. Muri kudzikirisana nezvinokusisai kunjodzi. Uri kumhanya wakatarisa kugomba remoto. Kana muchienda ndoda kuzoona mayuthi ese muchibuda muchienda ndoziva kuti ndozvamuri. Kana munhu wari akaora pakati penyu chechi yese inoora. Mudirei kutamba nesu nekupedza nguva yedu so. Unomuva kuti kudikitira ndobva pano ndakunhuwaziya ndichitaura nekuti bva pano you are going to repeat the same thing. Kazvibata chete ndofura neko. Kaona ndikambozviziva kuti ndozvauri newe ndinosvitsana newe kuvabereki vako straight. Tandisikane kuti chibuda ndechakunzi akamitiswa kuchechi. Ndosvika newe vakasvika vakandodza kuti asi mwana wenyu ndoti maita basa ndageza maoko. Chiita zvaunoda maniro aJochina. But mangwana munochemba chechi amai pane tukava tudiki twakamirira kuparadza madestiny evanhu. Mambotyei iko kumirira. Nezera rako rotozoona semunhu achembera. Ini ndine bvudzi chena kunge juzi innocent kuchena kuti zvauri kana ndikafamba panze apa ndinogonza kuti even kana ndikanzi nhasi mumwe mukadzi ndikati ndipinde parodi kuti ndoda mukadzi apa ndikati svisvimirepo sisi vanotomira. Nezera rangu randinaro what more iwewe. Especially on the part of my youth. Munorwadzisa, munogwadzisa. This is the time. Yokugadzirisa life yako. This is the time. Yokuti life yako ifambe zvakadini zvakanaka. I think I've preached this message since tichiri kuya kwataive kunonzi kutulasizwe. Ndikataura kuti mwana ari muno wega wega. Kana ungave musikana kana ungave ani. Wana chikosi chako chaunoita. Chauchabata bepa rokuti kana ukati ndakanga ndaenda kuBhabheloni. Pane zvandakanobva nazvo ikoko. Wadzokera kwedu uko. Wakunotaura kuti ndozvadaita kuSouth Africa izvo. Even usina kana senti vanokuona kunge munhu akarongeka. Pakitazara nemayuthi anofamba akatarisa zvipepa zvakanyorwa penis enlargement. Ndozvaanonotora akaona chakadzifa kulifti haabati. Penis enlargement unoilajira ani? Mukadzi hamuna. Mutisode. Tinonyarara tichizoona but musafunga kuti hatione. We want a church. Yakuti kana mukadzipa GPS we know kuti tine church. Tinadai tine Sunday service pano yakuti kana tikati this Sunday neighbor youth hatina kana doubt. Messi kakauya kakarova present worship. Takuzouya orova shoko. Umaro aonida maprayer ma MC. Toza kuti tine youth yakarongeka. Kwene youth yakotanza kutatorwa nani yesinodhenda nari kumuda akagumira sechichiri kuitika. Chinerenga Bhaibheri cho mukadzi akanaka anowanikwa kubva kuna Jehovha. Vauri kudzingirirana
handisi kudeclare case mukati mako but ndiri kuudza reality. I'm not different from those pastors who can even tell you ndanana henyu vanangu achizviona muchiita chihurema achizviona muchiita chinechi but achikusiyani. Tumakava tudiki twapedza mindi yemizambiringa. Ndiri kuti mwanangu budai bva pazviri. Out of that, havasi vana vadiki chete. Tine even vana baba, tine even vana mai vanotopinda musystem dzacho idzodzo but they are married. Vasokutsvaka mayuthi chete. Ndiri kuuya even kwamuri vana mai nana baba. Tumakava tudiki twapedza mindi yemizambiringa. Tinosvika pakunobrokesa kana even marriage yenyu. Hapana jeri wakambonzwa kuti wasungirwa kukwindimara. Pana kambozvinzwa izvozvo kuti pane munhu asingamotauri nevanhu anongogara akati zii nyange akapinda kuti chimwe hatauri unongopinda ogara ongoteerera zvake obva wabuda waenda. Yeiwe king unongobuda zvake waenda. Hauna jeri raunosungirwa rokuti wanyarara kutadza kutaura nemurume wako kana nemudzimai wako kana nemwana wako kana nevanhu vemukereke. But ndiri kuti usingasungwe saizvozvo but rauri kunopinga jeri rakakura rakonzerwa netumakava tudiki. Hazvina value kana uchizviona kaizvi. Hazvina. Unonyatsoona sokuti right. Hazvina. Makava madiki apedza mindi yemizambiringa. Pane zvaunotoita zvaunofungidzirawo mulife yako kuti hachisi chivi but uchitotadzira Mwari zvachose. Godzari pasaidi pako kuti tibatireiwo tukava tudiki. Tibatireiwo tukava tudiki. Umwe them speaking hatodi nato tukava twake. Akangotarisa umwe so hadi kumuudza kuti tibatireiwo tukava tudiki. Hatodi nato. As I'm preaching ndichikuda ziya kudai hatodi nato tumakava twake. Unorova mbanje kusvika papoint yeaddiction. Kuaddictwa nembanje cheche tukava tudiki. Wakamboona akabudirira nekusuta mbanje njiya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwari vedu ndimwari vanotigonera. Ezvinongo tikazvipa kuna Jehovha uchaona kuti Mwari vachakuitira zvakanaka mulife yako. Gadzirisa life yako famba naJehovha. Murume anoti nyange ukawira pasi anokutakura hakusiye wakadaro. But unoda kumhanya nevanoti kana ukadonha vobva vati advantage takurova pasi. Kwavariva vaupe tiri mugore rino 2022 as the year of rebuilding. Taona kuti Jehovha kana zviri zvenyu zvichanzi ndezvenyu ndichamira nemwoyo wangu wose. Kana ndiri kumba dzikangoita 10 to 9 ndinotonzwa mwoyo wangu kushupikana, kurwadziwa kuti nguva dzakutokwana pachamusiri. Apa unoona munhu anopinda panapa na 10 11 prayer yatanga yatopera bible study yakunotanga ugona mafambira dzenge dzichiitika. Kana kutombonyara
neno